Hello and thank you for tuning in. This is Sly Media TV. Zita ndi Elizabeth Nyaguyo. Tinokutendai chikuchingamdzai pano pa Sly Media TV ne support yese yamunotipa kubva pazvirongwa zvatinokupai. Nhasi tabuda takananga kunzvimbo inonzi iyo dziva rasekwa kune mudzimai anonzi Mai Katsande. Vane dambudziko ravainaro revana vavo mapatya. Rigatinzwe kuti dambudziko ravo revana rakambotanga sei. Mama, tinokutendai nekutigamuchira pamba penyu. Mama, ningakumbira kuti muiteka kutaurisa kuti dambudziko revana rakatanga sei. Vana kwekutanga vana vakambo vane 3 years. Vakambotanga vachiburitsa mawedzi vachiti yesi nekudeedzera kuti mama nekuti hatiti, asi zvakazopedzisira zvavharawo. Saka ndasvika ipa ndakambozama kufamba nababa wacho vachiri vapenyu. Baba vacho vakazoshaya vana vaine 4 years 2021. Ndopakazongoti patakatanga kuzama kuti tifambe nevana vanga vasingachaburitsi kana mawedzi kutaura, asi kunzwa vanonzwa. Dambudziko nderekusataura. Saka dambudziko randinaro pavana ava nderekuti izvoni havagarisike panzvimbo. Vakaaseswa nemapsychologist vakaonekwa kunzi vana vari hyperactive, zvakare vane autism. Saka ndadaro ndakazoenda kune mamwe madoctors zvakare kuHarare Hospital, vakandirifeya kuna mamwe doctor anonzi Dr. Shahid. Dr. Shahid vainditi izvoni inini handina scan yethroat. Scan yethroat inowanika kuSouth Africa, asi ivo macharges avo vaiti ndinoita speech assessment ne-speech therapist 200,000 pamwana, 200,000 pamwana, 200,000 pamwana ari ma-US. Saka ini ndakabva ndazvitadzawo. Ndosaka ndakazokumbirawo kuti ndiuyewo kwamuri ndichikumbirawo rubatsiro rwokuti ndikwanisewo kuenda nevana ava kuSouth Africa vanoitwa scan yethroat, nekuti kwainzi kunoitwa mahara for free vana vadiki vakadai. Saka inini mari yacho ibvase kuti ndiende neaccommodation yekuSouth Africa inini handina kana pekutangira. Ende ndiri kuitawo dambudziko rekuti vana vacho ndandichitomboshaya kana mainform echikoro. Ndakatozomaonawo manje ewinda yekuti vana vaendewo chikoro, maticha acho vakunetsa kuti toda mainform yevana, ndisina kana pekutangira. Vakatotanga kumapfekawo svondo rapera iri mainform. Ndorimwe dambudziko randandinaro. Ini handishandi, ndongogara ndakachengeta vana nekutongovavharirawo gedhi. Ndikangoita mistake yekuvhura kuti gedhi rinovhurika, unobva wabuda kuenda, ndozoona mapurisa otongodedzera kuti vana veMaTwins ayabva kupi. Yona unongofamba uzongonhongwa unotsvetwa kupolisi. Ndo dambudziko rimwe randinaro. Kozoita pachikafu, vana ava havadi kushaya chikafu, vakangoshaya chikafu chete. Vanorova kuhedha madziro vachizvirova mazimba makumeso zvekuti vanhu vese muraini vanotoshamisa, vanototanga kutoziva kuti vana vaya vane nzara havasina kana chekudya. Inini kuti nditi ndiwane pandinowanawo chikafu hapana kana pekutangira. Handisi kushanda, handinawo mari yekuti nditangewo kuzvishandirawo nemaoko kuti ndikwanise kuchengeta vana ava. Baba vavana ava vakashaya musi wa3 November 2021. Vakafawo nemakidney failure, ndo wakaita kuti vashayike. Vakatoshayika paweekends, takaenda China tichitofamba navo, kwabva washaya chipiri chakateera chacho. Ndobva wakazongoshaya makidney ese anga bloka. Ndo kutanga kwandakatanga kuzonyanya kuona dambudziko nhamo yese yevana. Nanhasi zviri kutondiomera, ndotoshaya kana hope chaidzo kuti vana vamangwana ndinomuka ndichivapei. Ndikakana hupfu ndohushaya kana shuga kana dovi, handina pekutangira. Saka ndakarifeyawo kune chimwe chikoro. Matisha yapo akatombonditi amai vana vakodzere nekuti pachikoro pavari kudzidza ndepe Zimke Trust. Saka vana ava vakanzi izvoni nezvinoita vana ava hazvikodzerani. Chikoro chevana ava chivane hyper neautism chiri kuruwa. Saka ndakazopiwa namba dzaadministrator anonzi Brian wechikoro chacho chiri kuruwa uko, akandisendera mameseji ese. Asi chikoro ichi chiri kunzi 650 US pamwana 1. Kureva kuti vese vari 2 vari kudiwa 1.3 US. Hanzi ndo kunokodzerana nawo nechikafu chavo, nekuti madoctors ari kuti havafani kudya, havafani kunwa madringi, havafani kudya zvakaita sana nyama. Saka chikoro icho chinotoziva chikafu chinopiwa vana vari hyper neautism. Inini kuti ndigare ndisina kana dringi kana chiimba macho momo, vanondirwisa kana kutondidzipa pahuro nekurova madziro. Ndotoita kutambura kuenda hazvitokodzeri kuti vaende kuchikoro kwacho vasina kana dringi muchigubhu rekuti vatonwa, kana kuti vashaya kana chikafu chekudya.
Saka inini ndandichikumbirawo kana muchikwanisawo kundibatsirawo nepamunongogonawo kuti ndikwanise kuchengeta vana ava nekuwanawo mari yestati ndiwane kuzvishandirawo. Nditsvagewo zvekuzvishandirawo ndichitengesawo ndichiita sei kuti ndikwanise kuchengeta vana ava. Ndo dambudziko randinaro. Kozoita pamba pandiri kugara pakanzi izvoni dzimba dziri ipapa, dzimba dzese dziripo illegal, hadzisi paplan, kunze kwe 2 rooms. 2 rooms idzi ndo dziri kunzi dzinofanira kunge dzichisara noti imba ichapedzisira yakutotengeswa nekuti chikwete chatosvika kuma 200,000 US ichichaja illegal. Apa hapana kana mari iri kubhadharwa ipapo. Saka ndandingokumbirawo kubatsirwawo kana kuwanawo pekuzogarawo kuti ndikwanise kuti ndigarewo nevana pari free nekuti ndichazongeri kana ndapwanyirwa hama dzemurume wangu dzakatoti takutopwanya dzimba idzi kuti pamba apa pasare pasanyanyi kuita chikwereti nekuti imba ichapedzisira yatorwa pabereko pano vakashaya. Saka bamukuru vacho ndo vanogara kumusha uko vatochembera vanototamburawo havana kana pekutangira. Vanga variwo matriplets imba mavo vari 3 saka kwasara ivo vari 1 2 vacho vakashaya. Saka havana kana chavanokwanisa kutondisponza kana chii. Saka ndandiri kukumbirawo rubatsiro kana paina anokwanisawo kundibatsirawo kuti ndikwanise kuriritira vana ava ndinawo pekutangira. Kozoti ndakanzi nechikoro ndakanyorwa matsamba pachikoro chinodzidza vana kusvikanzi vana vangaende vanoona maspeech therapy kuSt Giles. Saka kuSt Giles kwacho ndine mapepa aripo andauya nawo kuti ndikuratidzewo. Mapepa ari kunzi mwana 1.1 1100 US kuti vaitwe speech therapy pamwedzi wega wega. Ende ina handina kana pekutangira. Ndo vamwe vana vari kutobatsirikwa vari kubva paSt Giles vachienda, vari kubva pachikoro ichocho paZimke vachienda ipapo. Vane masponza vari kukwanisa kubatsirwawo vachiendeswa kuSt Giles. Inini handina kana ari kukwanisa kundibatsira. Saka vari kuramba vachingondikomidzisa kuti toda kuti vana vaende kuspeech therapy. Saka handinawo pekutangira. Ndezvimwe zvandandichikumbirawo kuti ndigobatsirwawo nazvo. Vana venyu ava ndo vekutanga here kana kuti? Ndo vega, ndo vekutanga vandakangoita ivava. Ndongogara ndakadai nevana vangu vaviri ivava. Okay. Tinoziva kuti vana kana vasvika kuma 9 months ikokoko vamwe vanenge vakutanga kutotaura. Venyu imimi kuma manzi waya anotarisirwa kuti vana vakutaura. Tinoziva kuti pane zvinochekwa kandimi kaikai kuti mwana akwanise kutaura. Venyu pavakasvika stage iyoyo makamboita here process yekuvachekesa tundimi? Ndakaita process, ndakaenda nawo kwamutoko. Baba wacho vachiri vapenyu, ndikaenda nawo kairi kese vakumagore ne 5 months. Pane wanga watovaona kuti vanako vakachekwa. Kwabva tadzoka kuno kuHarare. Kwabva tazoenda zvikanzi kabatira futi nevanhu futi zvikanzi dzokai futi kwakudzoka futi kwamutoko. Baba wacho vachiri vapenyu. Kwabva wachekwa futi kechi2. Kwabva tazosiya zvakadaro. Saka svondo rapera iro ndakatoenda kunonzi kuZumba Maramba Pfungwe last week. Ndakaenda kuPfungwe nevanawo vakanochekwa futi. Vaitoita kubviswa nekamunzwa kanonzi kachinanga kaikai. Vachidamburwa nereza. Vachinzi vana tona gogo vari ikoko. Kuno ndobva vachekwa ndobva ndavamuka ndichidzoka nawo. Vakaita mazuva vachichema vasingadyi vachitadza kudya. Saka kuchekwa vaita vakachekwa ka3 kesi. Hapana zviri kuchinja. Hapana chandiri kuona chiri kuchinja. Hama dzemurume wenyu tozoti masitaura kuti murume wenyu akashaya 2021. Hama dzemurume wenyu makambodzitaurira kuti maybe chingava chivanhu chiripo pavana ngatimbofambei? Zvakaitika ndezvekuti pagore razoshaya murume wangu vakatouya panapa vakanzi ana mukoma ngatifambei tione kuti chiri kukonzeresa vana. Zvikanzi saka uri kutorewa kuti kuuya kwataita pano isusu tisiri kutadzisawo kwokutaura here. Kwabva watotadza kuwirirana nanaba mukuru ivavo. Saka nyaya dzekuti vafambe havabvumi zvekuti tiende kana kumapostori kana kuti tiende kupi. Havabhilivi zvepostori izvozvo. Kana zvekuenda kune vanhu vanorapa havabvumi. Vakatoramba ende havatombobvunziwo kuti chii chiri kutadzisa mainini kuti vana vasataure kana kuita sei havabvunzi. Samai vanogara nevana vachiona dambudziko rese makambosvika here pekuti rega ndizvifambire ndega ndiregere kuvaudza ndonozviunzwira ndega kuti zviri kumboitika? Nini ndakambofamba nemurume wangu. Ndafamba nemurume wangu pakaitawo imwe hama yangu yakazoshaya yakatibatsira nemari kuti tifambe.
Saka murume wangu iye akangozvinzura noti murume wangu ndiye akanga angosanganawo nevamwe varume akanzi zvauri kuti une dambudziko rakadai enda kwakati unobatsirwa. Saka paakangosvikawo ikoko nekuti inini ndandisingamuziye ndiye anga arifewa neshamwari dzake, ndo pane zvaakangobatawo zvaakanotisa kusvika azoudza hama dzacho kuti mimi wana mukoma uyai tifambe tonoti chii chiri kukonzesa kuti vana vasataura. Sezvo vana vakamboburitsa mawedzi vachiedza kutaura vachiti hesi hatiti monye vari kuma3 years. Saka kwamakafamba kwacho mungakwanise kutiudza kuti zvakanzi chii chaizvo? Vaingoti hanzi tinoda hama dzemurume wako madzikoma emurume wako auye panapa. Okay. Saka ivo vakazoramba kufamba nemurume wangu. Okay. Hama dzenyu mimi muchidziudza kuti ndo zvaitika kunoku vana havasi kutaura vasvika age yakadai vakazvigamuchira sei? Kuhama dzangu vakangoudzwawo nekuti vangu vambokontributawo mari hama dzangu. Saka vakangozoudzwawo kunzi tafamba zvikanzi toda hama dzako iwewe dzemurume. Ndo matauriro vakangoitawo kuhama dzangu inini. Muchiroorwa mumba tinoziva kuti munenge matoudzwa kune hama yakadai tinoziva kuti mudzinza nemudzinza mune zvamo. Kumusha kwamakaroorwa kwakatsandoko kune munhu here wekuti maybe ane dambudziko rekuti ataure? Vandakaona variko nditete vatokura vanoita kakura asikapfungwa anonzi mai John. Asi kukura vachitaura vaitotaura vachiita zvese kunzo? Vanotomboburitsa mawedzi zvokuti pandaitoendawo musha nemurume wangu vaitouya vachitora vana vachitamba nevana. Vanototamba nevana nyangwe pfungwa dzavo dzakarasika kudai. Okay. Tanzwa muchitaura kuti dambudziko ramusangana naro nderekuti vana vari kuhedha madziro mushure menge vashaya chikafu. Chokwadi. Pavanohedha madziro apa vanozviita ka1 here because tikoona kuti ndana 2 vanozviita vese ka1 here kana kuti mumwe anombotanga mumwe ozoitawo kana kuti vese vanobva vatohedha madziro? Vese vakangotangirana kunzwa nzara pesepo vanotoita zvakafanana kuhedha madziro vese nekuti vanenge vane nzara. Ende ukavabikira muriwo wavasingadi vanotorwisa kutokurwisa kana kutondidzipa pahuro vachirova madziro vachizvimba musoro wese kuita mazibhora mumusoro. Saka sofa kubva pavatanga izvi zvekuhedha madziro mune here zuva ramunonatsoremember kuti pakanga pasina chakati nechakati zvakazokonzeresa kuti vahedhe madziro? Havatombopedzi mazuva akawanda vasati vazvihedha. Pandinongoshaya chikafu chakaita kazhinji chikafu chavo chavanonyanyoda isadza nenyama ndo muriwo wavo wavanoda. Even kunyaenda kuchikoro kwacho maticha acho variko vanotozviziva nekuti pachikora panotombobikwa, saka vanobika sadza nemachanzi nemaveji. Saka ivo chikafu icho havadi, vanotorwisa kuita hondo nekuchikoro ikoko vachizvirova vachiskrima vari ikoko kuchikoro. Kana vakatoshaya chinonzi nyama, vakashaya kana chinonzi dringi mumba, chese chinonzi chikafu chekudya, kana kushaya dovi racho rekuisa muporiji ravanoda poriji resavari iri, vanotanga kuroera madziro vachizvihedha. Saka mari yekubhadhara tanzwa muchitaura kuti pamba panapa pane mamwe marooms ari illegal. Vakati vada kutokuburitsai handiti ndizvo? Muri kubhadhara sei rendi mati hamuende kubasa? Muri kubhadhara sei like dzimwe dzimba idzi dzamuri kugara imimi? Inini dzimba dzandiri kugara idzi ndo mandakasiyiwa nemurume wangu paakashaya arimo ndarisingabhadhari rendi mudzimba idzodzi. Saka pane dzimba mbiri dzanga dzakavakwa nemurume wangu kuseri dzadzisi paplani dziri illegal. Saka ndo dzimwe dziri kukonzeresa chikwerete pamba ipapo, zvekuti chikwerete ichocho chakura zvisingaiti nekuti vanhu vekanzero vakatomboya vakawanda panapa vachitonetsa nenyaya yechikwerete ichocho nekuti vari kuchaja nema-US kuti dzimba dziri paillegal plus dzinotofana kunge dzichitopwanya chikwerete chakura. Okay, paita mutauro wekuti maakufana kubva nanaba mukuru. Hama dzenyu muchidzitaurira kuti ndanzi ndakufana kubva pamba vakati chii? Hama dzangu pandakadziudza vakanditi izvoni isusu kana mwana wedu tokwanisa kutora, asi vana wenyu hatina chekuti tinovapa nezvavanoita izvino zvavada nekuti vana ava ndevedzinza renyu kwakatsanda ende vakazowana chavanowana vari kwatiri kwedu kumusha zvinozotinetsa. Saka imi munokwanisa here kutora vana venyu muchengeti. Ipapo ndo pavari kunzvenga.
Abasi ukwanisa kunyatsobuda pachena vari kuda kutasira zvekuti ini ndibve ndangotakurana nevana hameno kwandine ndangoenda navo vana ivavo vanorwara asi pamba wachiti dzimba takutopwanya nekuti wakatombozvifambira kukanzi kuti dzimba idzodzi dzipwanyo hadzisi paplan ende dzakonzeresa zvichikwereti zvekuti mapepa acho ekukanzuro nditori nawo anezi bhiri rechikwereti. Tanzwa mukutaura zvabamukuru ko vabereki vemurume varipi? Vabereki vemurume panapa vakashaya. Vaimbogara panapa here kana kuti vaigara kumusha? Vaigara panapa vabereki vemurume. Okay. Takati sanyaya yenyu samai ndechipi chikunyanya kubatai? Ndiri kunyanyorwadziwa nekusataura kuri kuita vana vangu. Ndo chinhu chekutanga tanga ichocho. Zvoti ndaingotoda ndaitambura vana vangu vachitaura zvazviri nani. Zvakare vana vangu vakashayikirwa nababa vachiri vadiki. Havazivi chinonzi baba muupenyu hwavo. Ndo zvimwe zvinhu zvinondibata. Nekushaya pekutangira kuti ndikwanise kuchengeta vana ndivari ritiri. Handina pekutangira. Ndezvimwe zvinhu zviri kundirwadza pamwoyo pangu. Okay. Toti pane vada kukupai ndamunzwa muchitaura imimi kuti mune kwamakarifeiwa kuSouth Africa kuti vanoitwa maoperations avari kutaura. Pane arida kukubatsirai toti ati ndinokwanisa kukupai mari yekuti muende nevana. Makasununguka here imimi kuti mubve pano kuenda nevana kana kuti munenge makutotanga business rekuti mukwanise kuriritira vana venyu? Chandaida ndauti ndakandarifeiwa nemamadhoktors kuti ndiende kuti vana vanotaswa pamwe pane chiri kukonzeresa pathroat pavo kuti vatadze kuburitsa mawedzi. Saka ndandine shungu yekuti ndimboendawo kuSouth sezvo vanavo vachirapwa for free. Hapana kana mari inobhadharwa wasvika ikoko. Passport inini ndagara ndinayo zvangu saka ndaida kuzokumbirawo kana vesocial welfare vachindibatsirawo ndinyorera tsamba yekuti vana vandikurose nawo pabhodha nekuti ndakambonzwa umwe munhu achiti ndakabatsirwa zvekuti vana vanongonyorerwawo tsamba kuti wakwanise kukurosa pabhodha sezvo inini mai vacho ndine passport haisati yamboshanda passport ndinayo. Social welfare makamboita here pfungwa dzekuenda kuti munotsvaga rubatsiro pavana kusocial welfare? Ndakamboenda kudhara pachinzi vachiri kupuhwa mari pamazuva eCovid ayaya. Vaimbopuhwa mari asi mari yacho yanga isingatombotengi kana 2 liters yemafuta vese vari vaviri yaipinda muneti 1 iri mukadhi iye. Inenge yanga iri 3000 RTGS. Yanga iri 3000 1.5 kuita 3000 RTGS yataibudisa mukadhi. Yaisingatombokwani kana kutenga 2 liters yemafuta. Chikafu wakati hatina kana chatokwanisa kubatsirawo nacho. Saka social welfare chakangokwanisa kundibatsira ndechekuti pamafizi evana mwana woga ugari bhadhara 200 US pachikoro chavari kudzidza chibatsira izimuke. Saka iyo vakabva vati izvoni tinokwanisa kubatsira kubva kubhadhara mafizi 400 US. Saka fizi ndio vari kubatsira. Asi pachikoro pacho maticha chati hawatokodzera vanofanira kunodzidza chikoro chevana vane vari hai pane autism chiri kuruwa icho chiri kunzi 650 US pamwana ichi. Okay. Saka pamakaenda toti pamakaenda kunonzwa nyaya dzema 650 kuruwa makanyatsovatsanangurira here kuti handina murume dambudziko rangu rakamira so zvese vari kutozviziva kuti vanongoti tsvagaiwo masponsa anokubatsira sezvo vamwe vana vari kutobatsirwawo nemamwe masponsa. Saka ina handisati ndawana wakwanisa kundibatsirawo pavana vanavo vanenge vachigara pachikoro ichocho kuruwa ikoko. Tinonovatora Friday muzovadzosera Monday weekend yese ndimunenge muinawo asi pakati pesvondo pese apa vanenge vari kuchikoro vachidzidza ezebhodhi. Okay. Saka pane mamwe matambudziko eramusangana nawo pavana tanzwa muchitaura zvekuti vanohedha madziro vachinge vashaya chikafu vanombobuda vakabuda vanongoenda. Hapana rimwe dambudziko riri pavana besides nyaya yekusanzwa? Hapana. Kusanzwa kusataura chete uku. Kusataura chete. Vatitarisei usiku hamuna here matambudziko amunombosangana kutozoti vana vanenge vasingatauri pane pamwe pekuti unenge usingatokwanise kunzwa kuti ari kuti chii but paine zvaanenge achida munokomunicata navo sei? Ivo ndo vanotouya pamberi pangu vachitaura nemasign language vachitotaura masign ekuti toda chakati
wakawanisa kuti toda chigubhu mukicheni ini tivhura tione mutipe dringi. Saka wazoshaya chigubhu chiye chepa chinogara chedringi manje. Ndopavanozonetsa. But vakamadzidza kumasaina. Kungo vanongozvitangawo vega pamwe ipfungwa dzavo. Asi kuchikoro kwavari kuZimbabwe Trust havasi kudzidziswa masign language here nezvo. Chikoro chacho hachidzidzisi masign language. Chitori nevana vazhinji vese vari kwacho vanototaura vese. Nevaya vanotaura vamwe vanenge vachingobudawo rutema rusiriri rwuye vamwe vakagara pawheelchair vakazvirema zvezvi zvinofamba nemawheelchair zvichipushwa nemachera. Ndopandaida kunzwisoti saka maticha anambosvika kwamuri here achikuudzai kuti vana havatisi kukwanisa kushanda navo nekuti vamwe vanotaura venyu havataure. Hapana here kumbosvika shoko iroro? Vakangotaura kuti imari inoshayikwa chete dei vaenda kuchikoro chinoenderana nevana vachiri kuruwa uko. Icho chandakazoenda icho chandakanzizvo ne650 pamwana. Okay. Nekuti paSt Giles pandanga ndavaisa vakaseswa ipapo vakanzi izvoni havakodze nekuti havagarisike ticha vachida kuvaticha vari haipa. Saka vakavati izvoni vakatanga vaenda vanotichwa kuti vagadzikane pasi. Ndopavanozodzoka vakudzoka paSt Giles. Zvoroti maticha acho atogara achindifonera nemaheadmaster ekuSt Giles. Itori nemamwe mafoni namba avo maticha acho ndibvunza kuti vana vasei. Nemaheadmistress acho epaSt Giles. Saka ndakatobva futi musi wechina kuSt Giles kwanda ndiri kureva kuti mwana wagaga hanzi auya aite speech therapy ipapo $1,100 pamwana one. Hanzi ndo inoita kuti pamwe vanokurumidza kuburitsa futi mashoko. Saka ndakandatonyorwa matsamba futi handinaona maticha acho nemahedhi pachikoro paari kudzidza paZimke apo kuti vana vanga vaende kuspeech therapy. Tinozoti kana munhu uchinge wawirwa nedambudziko rakadai sezvamambotaura kuti vana vanogona kuti vachihedha madziro nharaunda yese nge yakutoziva kuti iko zvino maikatsanda havana chikafu. Hakuna here vamwe vanhu vekuti vanombotaura mashoko anokudzimbai zvekuti munotombofunga kuti nai Mwari why zvaitika kwandiri izvo? Vana vazotaurawo ndichinzwa asi munhu arambirwe kana ari muyadhi make kuti anenge achingotaurawo zvemakohwa zvezvi. Kumusha kwemurume wenyu tinozoti dambudziko richinge ratopinda ndimi munenge makunzi ndimi makakonzeresa kana kuti zvakabva kwakati hakuna here miromo yakadaro yakambopinda munzeve dzenyu? Inini ndinoona kunge murume wangu anga ati kuri ari wa1975. Saka ndakamboona wakada kuita karinyere kupepa ndanga ndakazvitakura kekuti inini ndine vaifunga kuti ndine mwana one. Ndazvekuti vachazondipomedzera kuti mwana uyu hasi wako nekuti wakaita makore ese usina mwana. Saka chishamiso chakazoitika ndechekuti vamwene wangu wacho pamba pandiri kugara panapa matu vekutanga matriplets vanotera wacho va1967 MaTwins. Umwe wacho ari kubulawayo umwe wacho ari kumusha vatori varume ivavo MaTwins futi. Saka veivavo vapenyu futi. Saka kuti pandakazongosununguka MaTwins kuti vazotaura zvakawanda kuzoda kuti wanyepedzerwa kunzi vana havasiri vako zvakavashaya basa. Asi pane patakangoti tichizvara vana vane nofunga vari kuma9 months takafirwa navatezvara munin'ina watezvara wangu patakaenda panyaradzo padhuze nepamakombe apo wakabva watodedzera kuti muri kuuya neMaTwins panapa moda kuti tikuonei kuti munzi makazvara MaTwins here munoya neMaTwins panhamo imwe. Ndo mashoko awakaburitsa zvekuti ndezvimwe zvakatombondibata. Mama tanzwa muchitaura imi kuti pamakaenda kunhamo makanzi mauya neMaTwins muda kufarisa chichi ukama hwenyu mimi nevanhu vekwamakaroorwa wanga wakamira sei kana kuti wakatomira sei? Inini ipapapo pane pakangondibata nekuti murume wangu akasiya audza vazukuru kuti kufa kwandaita uko akadeedzwa nemadzikoma kunzi umweni mukoma wacho wanga wauya wakaungana uchitungwiza kunonzi kusafezwa. Zvikanzi uya kunoku uya pane urongwa huripo. Saka asvika ikoko achidzoka akabva atanga kuti ndamonererwa usiku akarara achichema kuti ndiri kumonererwa nenyoka muchiuno. Saka adaro manje akabva azoudza hama dzake kuti muzukuru wake kuti mukaona ndafa ndaurawo nemadzikoma angu. Ndozvaakasiya ataura enda muzukuru wache akatoya nemota panapa akatoatora achiti ndatenga stendi yangu sekuru kumarimba uko. Saka ndobva atotaura zvisvi ndaurawo nechini madzikoma.
Saka kumonerwa kwaita achichema achiti ndamonerwa nenyoka muchiuno. Ndokuzoenda kwatakaita achiti handisi kunyatsonzwa zvakanaka kuyukinzwa. Ndobva atonzi izvoni aita inonzi kidney failure. Ndokuzoshaya kwaakatoita taenda tese china akashaya chipiri kumazuva rodoka. Saka handina kunyatsozoita kakuwirirana nawo nezvinhu zvakaitika izvozvizvi. Nazi zvimwe zvakangondibata ndezvekuti vana vangu vachiri vadika vakati hanzi izvoni muri kuuya nevana vaine 9 manzi panhamo panapa kuda kuonekwa kunzi nematwins here. Isu takazvarwa tiri matriplets nematwins asi hatina kana kumboita matwins. Saka iwo uda kuuya kuita show off panhamo here panyaradzo iri kudhuze nekumakombe uko. Mabhazi akatomira kutakura bhodhi kuenda kumusha kwaMutoko. Paitaurwa shoko rekuti ndaurayiwa nemadzikoma angu pakanga paine hama yawe. Mwana wasisi wacho, mwana wanzvadzi muzukuru, mwana wanzvadzi yemurume wangu ndiyo iyo aiudzwa izvozvo. Saka vakazombogara dare rekuti ngatifambirei nyaya idzi tione kuchenesa vamwe kana kuti tinzwe kuti ichokwadi here kuti shuwa munhu akaparara sei. Vakaramba kufamba. Madzikoma acho waendwa. Yakaramba. Saka iko zvino vangani madzikoma? Ngangoti 3. Vese vari 3 hapana kana ari kupa rubatsiro kuvana vemukoma wavo vomunin'ina wavo. Vanototamburawo zvavo hapana. Okay, hakuna here vasikana vana tete vekuti makambovaudzawo kuti dambudziko rakadai ndo randasangana rumba mangu handina chekudya, vana vanomborova madziro mushure menge vashaya chikafu? Hapana tete varipo, Wani ari kuBotswana uko. Saka iye wacho anotozviziva zvese, hapana chaasingazivi. Saka anototyawo kusvika pano payati. Anototya nekuti anga ainewo room yake iri panapa iri illegal. Saka angoti akarara muroom iyoyo anorara achiridzamira achidzipwa pahuro. Saka iye akangozvibata akati vana mukoma pane zvinhu zvawakaisa pamba. Nekuti isusu taitogara kwaifiridza akati munin'ina enda unogara pamba. Madzikoma iwaya. Saka ndezvimwe futi zvekuti murume wangu airwisana achiti ndiri kurwisana nezvinhu panapa. Saka tete watomborari pana azviiti hanzvadzi yacho Wani yasara. Hairari pano inongosvika nekuvhura udongorera zvinhu yobva yotoningirikira. Yotopfuura kutsvaga kunorara kumaraini. Hairari pano ndeyasi 1973 tete vangu. Maroorwa kudaro vakambodzipwa here muripo? Kutonzwa vachiridza mhere kuti munhu adzipwa sho? Inini ndandisati ndakugara panapa pazvaiitika zvese. Asi kundisendera mameseji zvese vari kuBotswana vaitondisendera kuti manje vana hanzvadzi dzangu hadzindikwanisi. Nemameseji aitosenda kuti hanzvadzi dzangu dzakabata vaitosenda mumafoni mangu. Okay. Imimi pane zvamakambosangana nazvo here pamba panapo bvamba matanga kugara besides zvekuti vana havasi kutaura maybe pakurarawo? Panapa pane ndinombofambawo kuti Wani panapa pane mazikatsi anochema usiku achikwira nepamusoro pemarata achichema nechirova madhoo ese panapa. Ndochekutanga tu kwese kwandongofamba panongonzi pane zvinhu zviripo nepamusoro pemba zvese nezvinhu zviri panapa. Saka izvozvi chero ukanyada kuti utsvage vanhu vanoti umbobatsirawo vanogona kubatsira kuti vana mapositora ayaya kuti vana ava pamwe vanogona kutaura. Vanhu izvozvo varingotaura kuti zvinhu izvozvi zvakanyanyoungana murumu iyi kureva rumu yatete ida. Saka tete ava vanonamata. Saka machechi avanonamata vanenge vachitoratidzwa zvese kunzi nemapastors acho here maprofets. Kunzi usaite mistake yekurara mudzimbi muimba iyo. Kana kusvika kugarisa pamba ipapo havatombogari nguva refu vakatosvika pane nyangwe vapedza 3 years vari kunze kwenyika. Havasviki vachirara panapa zviiti asi vane rumu yavo vanotorara mumaraini. Muna December wakatoya hauna kana kumboisa musoro pano. Vanotorara mumaraini. Tanzwa muchitaura kuti pane dzimba 2 handiti dzinogara maroja idzi. Havanawo here zvavanombotaura kuti takarara tino experience this kana masikati machena tinomboona izvi neizvi neizvi maioyi. Makatsi ndo vavanonzwa nezvinhu zvinezvi zvavanenge zvichimhanyirana pamukana kuti makatsi here hameno pamusoro pemba pamarata. Saka vanotomuka vachitotimutsa kuti nhasi mazvinzwa here maona here zvaita makatsi nhasi zvakaoma zvavanenge vachatorova madhoo akadonha akapinda mumba.
Asi mungabuda munomaona here makazi? Totochane kubuda panze pacho. Okay, pamba panapa. Anotora rendi yepanapa ndiani? Ndibankuru. Vanotobva bonda makara. Yese vanobva vatakura kandi vanokusire 1 zvinonyatsoitika. Vanotora yese izvo zvavanga vachanzi murume wangu asati aitwa futi manyaradzo. Vaita hanzi izvo nidzimba zisati dzapwanya tiripedzisira kutora mari iyoyi kuti tione kuisira vabereki vedu makuva matombstone nekuita manyaradzi emunin'ina wedu akashaya. Saka pesa pavanongotora mari, saka vanoti nini mari pamatorero aunoya vachiita vanotaura kuti takawanda imimi muri kutoshandisa turooms idzodzo, saka hamuna mari yamunokwanisa kunge muchitora panapa paturooms dzamuri kugara. Saka turooms idzi tofanira kunge tichitodii tichiita zvematombo nemanyaradzo tisati tapwanya dzimba idzodzidzi, asi kubva muna August zvichienda mberi tiri kupwanya dzimba idzodzidzi nekuti imba yakupedzisira yatorwa nekanzuru. Kumusha kwenyu ndekupi mimi? Kuboyera. Amusani mamboita here pfungwa dzekuti zviri nani nditakura hangu vana vangu ndoenda hangu musha kwangu ndonotangira imwe life yangu ikoko? Izvozvo handina pfungwa dzacho nekutiwo kumusha kwangu kwacho handina vabereki kuti vari ikoko. Plus zvikoro zvekuti ndiendese vana ivava hakuna zvikoro kumusha kuyekwe kwakangosarira kumaruzevha kwokuti vanotofamba 3 km kuti vaende kuchikoro. Asi zvikoro zvacho zviri zviya zvemagovernment school zvevana vanototaura. Saka ndezvimwe zvinondiremera futi kuti ndongosvika ndichinogara havabvumi pazvikoro izvozvo. Okay. Ndamunzwa muchitaura kuti makaenda kumapostori, makafamba kuzvipatara, machechi emweya, maministries aya makamboitawo here pfungwa dzekutega timboenda pamwe zvakudawo maprofits? Pane yandakamboenda last week Sunday but 1 kwete Sunday yatabva nezuro. Saka iyoye ndo prophet wacho vari kuCity Sports Center uko vakanga vambonditi ndizouya nevana kuchechi kwavo. Wakati ndidzoke futi pabig Sunday ndaifanira kunge ndakadzoka nezuro. Saka mai ndakaona kuti mari yetransport ndinayo but ndikaenda ndisina chikafu chinokwanirana nevana ivavo hauipinde chechi yacho. Ndotozongodemba kuti dei ndagara kumba. Nekuti chechi yacho inogona kuzopera kuma5 matanga kuma9. Saka ipapo ndo pamunozorwisana navo vachida chikafu chavanoda manje. Handizovagoni manje kunze ikokoko kusina mafenzi kwekuti unovavharira ndiri 1 vese variti vanenge vakundikurira. Okay, pachikafu apa pavanozorova madziro vanofanira kudya kangani pazuva? Vanotodya kana ka4 kana ka5 pazuva. Asi sekuona kwenyisa mai vanodya zviri kuenderana nevana here kana kuti? Kumweni kudya kwavo hakusitori normal. Mvura havanwe mvura upenyu hwavo hwese. Mvura yavo idringi. Havatomwe mvura? Havatombobati mvura zviita, havatombocheri mvura kunwa. Kana watoti mvura vanondonosumudza kuti chigubhu chedringi ichi ndisire mvura ndine nyota. Wobva wazonochera mvura nekapu manje kuti chidira, vanoziva kuti chidilute. Kana kuchibuda tiende pamashops unotitengera chipeti. Saka dringira vanonyanya kumwa nderipi? Vanonyanya kuchemera mapepsi nemahewa aya akanzi buttermilk. Asiri pfufu akanzi buttermilk yewaita aya. Nemazowe orange crush manje vanonyanya kutozvirova manje. Hanzi anonyanya kukonzera kuti vaite haipa. Saka ndakambozama kuti ndiva CBC ipapo kwabva ndakuvatengera full splash yeyellow song. But ndotovatengera 5 liters but havatombopedzi kana 5 days vainayo, vanenge vatopedza. Ende havadi kuona mba musina kana drink. Makambofunga here kuti rega nditange kamusika kangu panze apo ndione kuti vana nditori nadzo asi ndiri kushaya pekutangira. Rubatsiro rwamuri kuda kune vari kukuona iko zvino nderwei? Ndaikumbirawo kubatsirwa nemari yestati kuti ndiwane kuitawo zvekuhodha ndichitengesa. Kuti ndikwanise kuti ndikaiwanawo mari kana vakachembera drink kana ndokwanisa kuvabatsira kuzvikuvaririitira ndisararama urambe ndichiita upenyu hwokukura. Ndozvandanga ndichikumbirawo. Plus ndakambopindirwa nembavha ndaenda kunhamo kwaMutare. Ndikabirwa gasi nemagumbezi ese zvekuti pari zvino handitomborina kana magumbezi ekuti vana vafuge.
ndo ndakangosvika rapwanywa dhori serakashama mosikito yakaita kuzara mumba. Wakangobvisa padlock iri papapo wabva wapinda wakatora gasi magumbezi ese nechikafu chachirimo chese wakabva watakura wakaenda. Saka pachikafu chavanoda kudya pazuva ka4 muri kuzvibhalansisa sei? Apa mati hamushandi, muri kuzvifambisa sei? Ndatonzwa nekungokumbira inini sister imwe nguva ndotombopedzera ndakutongoti chero ndikangonzwa kuti pane chechi pakati ndakutonomira nevana pane chechi kukumbirawo kuti ndokumbirawo mwana wangu ndapererwa nechakati. Kana vanhu vari musevhisi nemi wotozoudza vakuru vondibatsira. Makasununguka here mimi kukauya munhu achiti ini ndireti hangu zvechivanhu regai timboona kuti mwana vana ava dambudziko ravo riri papi? Makasununguka here kuita zvechivanhu? Ndakasununguka, hapana chandinoramba. Okay, aiwa tinotenda mama, tinovimba kuti tichabatsirana endi vana vachaita zvakanaka. Ndaida kuzobatsirwawo panyaya yemagetsi panapa ari kunetsa kujusa magetsi acho totoshaya mari yekujusa magetsi epanapa. Ndiri mudambudziko ratinaro kuti tizotenga gasi everyday, mari yekutenga gasi everyday ndototadza kana kuiwana nengoda kudzisira vana mvura yakaenda kuchikoro saka ndisina. Okay, aiwa tinovimba kuti tinobatsirana. Maita basi. Yes viewers, we have come to the end of our show. Nyaya iyi mainzwa kuti inosuisa zvikuru. Tinavo vana 2 manzwa dambudziko ravainaro, hanzi vanonzwa asi havataure, havagarisike. Vanoti vakabuda vanogona kuenda zvekuti hautomboone kuti vari kupi. Uye mhuri yekudzinza kwavakaberekwa havasikuisawo ruoko kuedza kubatsirana namai Katsande padambudziko ravainaro. Mazvinzwira kuti vanoda mablankets, vanoda chikafu, vanodawo mari yekuenda nevana kuti vanotariswa nana chiremba kunze kwenyika. Tinovimba kuti dambudziko ramai Katsande richasvika mukupera nemi muri yeZimbabwe muchibatsirana nawo. Tizosangana zvakare mune mamwe mezvirongwa zvatinokupai pano paSlyMedia TV. Make sure muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchifollowa. Zita ndiNyaguyo Elizabeth. It's a bye for now.